isusu tinorova news kudarika zvakaitwa zuda ragambakwe kuRandburg Court yekwanyoka yemabhunu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nemaupdates manyama andinogara ndakakubatirai. Kana dziri dzenyaya dzenews, dziri nyaya dzemaupdates hatichamisike ende hatichadzoreka. Ndadzoka manje. Tichangosvika kudai so. Kana uchiziva kuti iwewe uri type yemunhu anenge wechibhandita anenge nini anokwanisa kusumudza ZANU-PF nenzeve kudai so, obva irovera pasi kuiti bwa. Uchiziva kuti unodedzera kuti pasi futi neZANU-PF nezvigananda zvese. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboy kani. Ndadzoka nemaupdates. Nyaya iripo yakamira kadai so about court yekwaComrade Nyoka yemabhunu. Court ichange ichiitika mangwana, time yabuda 11 o'clock ndo pachange pari kutanga court kuti vanhu takamirira bail judgment, ende court iri kunosvikira mucourt 4 ndo muchasvikirwa. But kana muchinge mazimba mazvipira imimi, because court 4 ndiye kusvikira, kana muchinge mazvipira kuti hande tinosumudza ZANU-PF nenzeve kudai so, tobva tairovera pasi court nigiri ichachinja. So be in time guys, garai mabata nguva. Munhu wese ari kuenda ikoko ndoziva ndokutembai. Last time zvinhu zvakazotanga kurwa statement asingapere, statement yakaexpire. Unzi aiwa zvazvidozodai so, malaptop moto, whatever. This time around let's watch the space. Handei in numbers tinosupporta Comrade Nyoka yemabhunu in numbers. Ende imwe nyaya iri kutaurika iko zvinezvi guys, please get in touch. Vanhu mubva mambomhanya kune nigirikini yekwavakomana vecho kana Nyoka yemabhunu kuri kudiwa mari, wakomana mari ndo iri kudiwa mari. Munongodzisa panhamba idzo dzendakuisira idzo pascreen, mobva mangonigirikina nhamba dzekwa Nyoka yemabhunu. Please ngobatsirai because unoti mari ndo chinhu chiri kunyaoshota. Hatichade vanhu maComrade zvezvo zvemukuita zvekuti munai muchiita chiComrade chekungokomenda mucomment section musiri kuita action, musiri kuisawo mari panenge pachidiwa kunzi pange pachiiswa mari. So please guys, endai munobatana nevamwe muisawo mari ipapo, zvinhu zvikwanisa kufamba po, zvese zvoda mari. Imagine kuti mari iripo pamalawyers pari kunzi pari kudiwa 10,000 rands ndo mari iri kunzi kudiwa gap, but pari kuzotariswa mari dzimwe dzakazobatanidzwa nevanhu dzanga dziri kubva nekuZimbabwe iri kutoita 3,500 something, kureva kuti mari inenge itonezimufambo kuti inge ichinzi mari inofanirwa kunge ichizonge ichinzi yakwana kusvika panhamba kana kuti paamount inenge ichida kunzi isvike. So pari kutodiwa ruoko runobatsira, ruoko rune help. It's obvious. Vamwe vari kuzobvunza kuti saka wai muri kutaura mari iri kunzi iri kunhina iri kubva kuZimbabwe chete ndo mari yemuri iri kukaculatewa. It's obvious. Dziri muno muSouth Africa dziri kubatanidzwa navanhu muSouth Africa nemarounds ese anenge achirohwa mamovements aya, mari dzinenge dzichitongoshandawo. Mani mazvona nyaya yacho inenge iri papa. So chinongodiwa apa paringodiwa vanhu vanongorova action, kavara zvimabank details zvacho izvozvo zvimachinchi, mongoti kavara moisa mari, zvinhu zvokwanisa kunge zvichiita se pachinobatsirika. Ipapa ndatorowa ndatopedza nememhuri yeZimbabwe. Kune vari muSouth Africa uchida kuregisterwa company unobva wavhurirwa FNB business account, zvaizi bata education research. Ana mukoma Owen ndo shasha ndo vega vanozvigona, ende usamboswera uchimboita zviya zvekuzomboti mari yako wakukumbira mumwe munhu akuisire maaccount kuzodidi. Zviya zvazvinhu zvekare. Education research vari kungokuvhurira iwewe kwautori ikoko, wongogara wangoita se wongovanhingirikina kungovafonera chete, ngovabata panhamba yavo wongoti mukoma uwe nditiwo tactic yacho, ndo vanochigona. Zvekuti hauna work permit kana study permit inyaya dzekudhara. Chinongodiwa chete ipassport yako iri valid, wakutoregisterwa company, wakutovhurirwa FNB business account. Price handizokuudzei, zvakachipa zvokuti vanogona kutadza tozorara makufona. Gambakwe museraut ende Gambakwe ungati akatemerwa nyora dzekunyipa, because anotora maZimbabweans ematutururu achitaura hake zvaanoda, achitiudza kuti musauya kwazonzi kukoti kurudi kwavanhu 4, ndifonerei nini. Tofonerai yakamira zani. This is my message kuna Gambakwe. Iwe Gambakwe, iwe utanidza unosvikira iwewe. Uri kuziva futi kuti uri involved panyaya yekunge Nyoka yemabhunu, Comrade Nyoka yemabhunu asungwe. You are involved nekuti ndima yemukwezvera padhuze kusvika apindana nedzaakapindana nadzo. Izvo zvinoramba uchiti tusa uchiuya kumakoti. Tinenge tichikuona zvedu, tinokuona zvedu. Usangoti wakangwara ka, usangoti wakangwara Gambakwe iwewe. Dzoro rako iro rakabva razara mvura zvokubva ratosvika pakuita zvinhu zviri opposite kune vamwe amabiya kumaZimbabwe. Uri kungoti iwewe uchazofira muno muSouth Africa here iwewe.
kana nyika yazonaka kumba unondoudza kuti haudzokeri uchanga wamugari wemuno muSouth Africa zvauri kupesvedzera uchiita zvisina basa iwewe uchida kutsvaga nzira dzekunyudza comrade wedu iwewe. Dzoro rako rakabva razarirei mvura kudaro izvozvo zvokusvika pakutadza kufunga. Hauna kungwara Gambakwe. Tinoziva kwese kwaunogara ndozvausingazivi. Kwaunogara chako tinokuziva ende ziva kuti inoyi South Africa. Kana wakambonzwa audio umwe mukadzi akakusendera futi hanzvadzi yanyoka yemabhunu, kana wakambonzwa audio akakusendera iyo, she was not lying. We have a big plan newewe Gambakwe because wakuenderera musiko wako wakuenderera munyaya dzakadaro dziri kurwadza maZimbabweans. Iwewe ndio maunoda kupindira uchitora chinhu iso sedambe sejoko kana ivo vanhu maviewers anokufollowa vanofollowa such nonsense, kufollowa munhu ane dhimoni rekunyepa, munhu anonyepa zvinhu zviri pachena kudaro izvo. Zvino ndizvo wanga wakunyepa kuti hanzi zvona mudaragisa wakamuona kupi baba wangu iwewe? Wakamuona kupi? Uri stupid yemunhu iwewe Gambakwe iwewe. Uri stupid. Imbwa yebaba. Chero iwewe mukadzi wako kana vana vako ndaakuzosvika pakubata zvandisingafanirwi kubata, asi vanotoverenga kuti tina baba vanoronga mumba nezvaunoita izvozvo zvinhu zvakadhakwa kudaro muromo mukuru. Dambudziko rako nderechiko iwewe? Problem yako ndeyei? Manje aiwa, as long uri muno mujoni, as long uri muno takatosavhiya tikapedza newe tikaona paunogara, zvauri kutsvaka chaizvo chaizvo uchazviona. Zvauri kutsvaka uchazviona. Kana wakatumwa it's fine, ngatitangire ipapo, asi toda kungokuudza kuti tanhadza unosvikira because nyaya iri kuitika kuna nyoka yemabhunu haisi nyaya iri izi. Usafarira kutambisa upenyu hweumwe munhu uchitushaira nedzoro iro rinenge bururu uchienda kunowedzera tunyaya. Chaunobva waenderera pamberi apa waita collection dzemari uchiti kwai toda kubhadhara maloya, kuda kutsvaga weye kuita nayo mari iwewe. Umwe munhu achisafa, mhuri yake ichisafa, iwewe uti kwai ndoda fundraising. Uri imbwa, wanzwa? Dzidza kushanda nemaoko ako. Dzidza kushanda nemaoko ako kwete kuda zvemahara. Uri imbwa. Mari yawakakolekta wakapani iwewe? Wakapani loya rawo kuti wakapa mari? Iloya ripi pakutaura uri kukontribhuta mari dzemaloya? Uri imbwa iwewe Gambakwe, wanzwa? Uchafa wakanyena sembwa ndokutokuudza. Then kule imwe nyaya yechitu yandoda kutaura. Nanchikumbirawo ava madhamu ava vari kutaura zvokuti kwai muntaraunda wakapiwa mota nemari akazovakirwa imba. Nanchikumbirawo mutaure kwamunoswera imama imi, mutane dzamunosvikira. Musata semunhu akapanda chirimo anongotaura zvinhu zvaanoda. Nokuteererai hangu most of the time maaudios enyu muchitukwa panapa. You deserve kutukwa because hamuna kukwana. Zvinokupai mukadzi mukuru kuda kungovhiringidza vanhu brain. Mufunga kuti zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe zvinonakidza. Imimi kana makagarika kazviri kuti munhu wese akagarika. Imimi kana muchiwana zviri kuti munhu wese ari kuwana. Mwana weZimbabwe ari kutambura. Saka musaswera muchipeshedzera kuda kutaura nyaya dzisina basa. Muripo pakuda kungovhiringidza vanhu musoro, muchibonanisa vanhu musoro. Chamburi nyatsotsvaga chaicho chiimimi chamuri kudai nhai amaimi. Futi kutokuti amai ndokutokurespekta, unenge utori mwana mudiki chaizvo kwandiri. Wadii wanga wadzikama panyaya idzodzi. Dei wanga wangozvidzikamira hako, handifungi kuti pane chaunobva mudikani. Chingodzikama pano kuti uswere ungotaura zvinhu zvekwausina kuswera.